Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Ndokute weramponesi kwese kundi nogara apo imwi munoenda unde ndokute weramponesi kwese kondi nogara apo imwi munoenda unde ndokutewera dambudzo inizve ndichiedzwa imizve makambo yedzwa ini ndokutewera ndokutewera ishe kusiya inindo kutewera kuti ndinoona rufu musati zvemauya makafa makambovigwa ndichiri kutewera makafa makambovigwa ndichiri kutewera kutewera mponesi makandifira kana vetse vakusiya ini ndokutewera
vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera. Kazwai vana vaMwari, tinotenda Mwari nekutichengeta mukati menguva ino. Tinovatenda nekuva nesu panguva dzese mukunaka kwezvinhu nemukurema kwazvo. Dhavhidhi anoti kuna mapisarema, dai Jehovha aisaiva nesu, Israeri ngaadaro. Tiri zvatiri, tiri patiri nekuti Mwari vanesu. Panguva ino yemangwanani toda kutenda Mwari tichadzidza kubva mushoko raMwari tichitaura nevana vedu vanasikana patopiki yatasarudza kuti tiiti iyo dear daughter kana kuti wadiwa mwanasikana. Toda kutaura nevana vedu vasikana tichitsvaka instruction yaMwari nekubatsirana nawo zvichibva mushoko raMwari. Saka navaripo vari padhuze nevanasikana, haisi nguva yekuti munge muchiisa any emphasis pane zvatichadzidza, but inguva yekuti munge muchivanamatira kuti zvatichadzidza Mwari iye aise emphasis mukati memwoyo yavo. There is usually a tendency yekuti kana tikanzwa shoko raMwari tiri padhuze nemunhu watinofungidzira kuti ndiye akarifanira, if we try to put the emphasis yezvatanzwa kwaari pane resistance. Ngatimunamatire. Kana tikamunamatira, the Spirit of God will impress the message, the instruction, the counsel nesimba rakafanira, tichizviita nemwoyo inoratidza kusapanana mhosva, asi nemwoyo inoratidza kuti tese tine chido chekuti mumwe nemumwe wedu asimukire tibude mukati menzira dzisakarurama tifambe mukururama kwaMwari. Dear daughter, pfungwa yekutanga yatoda kuti muzive vanasikana ndeyekuti your families love you. Mhuri dzenyu, kwamakaberekwa, kwamakazvarwa, hama dzenyu, those who are close to you, vanokudai. Mwari wekudenga anofanira kuimpressa this, kuti pamunoona vachizama kukudzorai nekukurambidzai icho neicho, it is driven out of their love for you. Rudo rwatinarwo kwamuri vanasikana vedu rwakakura. Shoko raMwari rinotiro Proverbs chapter 1 verse 7. Inotiyo panapa, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Vesi iri kubudisa pfungwa dzingangoita nhatu panapa. Iri kutiyo, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Now pane zvinhu zvinowanikwa pamunhu. Munhu anogona kuve knowledge, kana kuti munhu anofanira kuve knowledge, but the same person anofanira kuva wisdom. Wisdom and knowledge are two different elements. Knowledge is acquired. Knowledge tinoiwana makasiyana siyana. Mukudzidza, muzvikoro, muupenyu, ndo matinowana knowledge. But wisdom is above knowledge, in that wisdom refers to the proper application of what we know. The proper application of knowledge ndiyo inonzi wisdom. This ability to apply our knowledge inouya iri an element inobva kuna Mwari. I remember rimwe gore ndiri kucollege, one of our lecturers taita gender studies. We had a module gender studies. Ranga richangotanga kuintroducwa. So this lecturer akatanga kutaura neissue yepatriarchy, akatanga kutaura kuti patriarchy mukuru ndiMwari, anotaurwa nereligion yeChristianity. Their God is male,
angels are male, Jesus Christ is male. Akataura a lot of things. Actually, kana tichida kutorarama, we have realized that we can even live without this God. So he challenged my Christians in a lecture. So I then said, no, the area yekuziya Mwari aishandi knowledge. Chinonyanya kushanda mu area yekuziya Mwari is wisdom. Zikanzi ndakadzidza I'm wise, ndikati no, I beg to differ. So I had prayed silent prayer in my heart. Mwari, I want to help this man, not only him. Ndinogona kutadza kumubatsira because he's a lecturer, I am just but a student. But I believe my fellow students vanobatsirika pazviri. Saka aita lecture akabata cigarettes, akabata a pack of cigarettes. Aifarira kuputa Madison. So then I said, I want to explain something. She can go ahead. Ndikati I see kuti munofarira you smoke Madison. She can say, yes, that's my favorite. Now ndati depend kuratidze something. Now ndatola ndikati andimuri kuona apa pamunovhura napo peki renyu. She can say, yes. Ndikati pakanyorwa kunzi danger. Smoking is harmful. With your knowledge, you can interpret, you can understand what it means with your knowledge. It now needs wisdom for you to apply what you have read and understood. Without wisdom, you can munovhura packet rakanzi munofa, mugoputa muchiziva kuti munofa. Wisdom helps you to apply what you know. And he laughed. Skanza, young man, you have assisted me. I remember ndichizosangana naye aini among my lecturers, and he said to among my lecturers, gentlemen, you still remember the story andakakudza yemufana uya akandichallenge lecture about smoking. This is the young man. What I'm trying to drive to is the fear of the Lord. Wanasikana ichakubatsirai to rightly apply what you know. The fear of the Lord ichakubatsirai vanasikana to be able to stand munzvimbo dzamunotarisirwa kuti munge muchimira. A lot of people vanoziva zvinofanira kunge zvichiitwa but havakwanisi kuzviita. Vamwe vacho vanoziva zvinofanira kunge zvichiitwa but havazviiti nemazvo. Zvanzi neshoko raMwari panapa, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Pazasi pari kunzipo but fools despise wisdom and instruction. Saka chimwe chinoratidza kuti amauri mwanasikana amuna the fear of the Lord, kusada kuvenga kwawakaita instruction. A lot of our young ladies, they are heading towards disaster in their lives, but vakavenga instruction. So a lot of people who try to instruct you, because kazhinji vanhu vanoda kukupa instruction nzira yauri kufamba ivo vakaifamba kare. Saka zvanzi panapa neshoko raMwari, kana vanasikana vedu mukatya Mwari amuzovenge instruction, and the Lord will give you knowledge and wisdom. Ndoda kuti tiitarise panapa Patriarchs and Prophets, page 596. Anzizvo, it is a law of the mind that it gradually adapts itself to the subjects upon which it is trained to dwell. Zikanzi, if occupied with commonplace matters only, it will become dwarfed and enfeebled. Patriarchs and Prophets. Zanzi, it is a law of the mind that it gradually adapts itself to the subjects upon which it is trained to dwell. Proverbs 80, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Quotation iri kuti, pfungwa dzedu, it is a law of our minds, kuti inoadapta gradually to the subjects upon which is trained to dwell on. Kana isusu
tichida kuve vanhu vakanaka, ngatidzidzise pfungwa dzedu kuti dzitore nguva yakakura dzichidzidza nekurovedzerwa pana Mwari, because pana Mwari ndo pane kunaka kwese. Zvikanzi panapa kana pfungwa dzedu dzikave occupied nezvinhu zvisina basa, nezvinhu zvenhando, zvikanzi pfungwa dzedu dzinogomara. Kana dzagomara, pfungwa dzedu dzinoshayiswa simba. Inzwai vana vaMwari, the fear of the Lord will help you, my dear daughters. Kutya Mwari kunokubatsira kuti uve ne strength of mind. Zvinokubatsira even when you make decisions. Vakawanda venyu, you cannot make simple decisions because your conscience has become dwarfed and enfeebled. The fear of the Lord reinvigorates the mind. Pfungwa yako mwanasikana kana ikazadzwa nekutya Mwari inove pfungwa iri effective. Unofunga zviri effective. Mwari akukomborerei. Zvikanzi panapa ndiri kutarisa the Ministry of Healing chapter 8 page 136 chapter 8 iri kuti iyo, just to the degree in which the word of God is received and obeyed, will it impress with its potency and touch with its life every spring of action, every phase of character. It will purify every thought, regulate every desire. Those who make God's word their trust will quit themselves like men and be strong. They will rise above all baser things into an atmosphere free from defilement. Tichatarisa pfungwa idzi muzvidimbo. Zvanzi, just to the degree in which the word of God is received and obeyed. Shoko raMwari kuriteerera kwaunoriita mwanasikana wangu, kuripa mukana kwaunoriita. Zvikanzi izvozvo, to the degree yaunokoshesa nayo shoko raMwari. Zvikanzi shoko raMwari rinouya nekusimba kwaro, nesimba raro, nekuti vaRoma anoti, Paul achinyora chapter 1 yaRomans anoti around verse 16, for I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power of God. The word of God vanangu is the power of God. Saka zviri kunzi kana tikazvipira kuteerera shoko raMwari, that power which is found in the word of God will become our power. And those who make God's word their trust will quit themselves like men and be strong. Kune strength inowanikwa ichibva mushoko raMwari. Vanasikana vangu, you need to have this strength. This strength will help you pakukura kwenyu. This strength will help you as you make decisions in this life. And they will rise. Kana vapiwa simba neshoko raMwari ravanoteerera, they will rise above all baser things into an atmosphere free from defilement. Nasi the atmosphere iri kurarama vana vedu vasikana is defiled. Vari kurarama mu atmosphere yakazara tsvina dzeupenyu hwanhasi. Chii chinodaro? Inhau yekuti havana nguva, havasi kurarama vari mushoko raMwari. Dear daughter, commit yourself to the Lord. My daughters, commit yourselves totally to the Lord. It is good for you. Zvakakunakirai. Ndakanga ndichiverenga ndiri kuverenga some of the women, some of the daughters in the Bible. Vakawanda mushoko raMwari. Vanasikana vakavimba naMwari. Mwari akamira navo. Mwanasikana ainzi Esther, shoko raMwari rinotaura kuti akanga achivimba naMwari. Akavimba naMwari zvekuti Mwari vakamusarudza pakati pevanhu vakanga vachifungidzira kuti vakanaka kumudarika kana kuti vanoziva kumudarika. This is the power inowanikwa mukuvimba naMwari. When you read the story of Esther,
unonzwa kuti mambo paakanga ari kutsvaka mudzimai, vasikana vese vakamira vaizama kupfeka nekuita zvakasiyana-siyana, vakaita zvese trying to attract mambo. But Esther akaenda pamunamato, abva pamunamato akandomira ari zvaari, for I am fearfully and wonderfully made. Simba rakanga riri maari to attract the men was not human power, it was the power from the Lord. Cannot, if we belong to the Lord, vanasikana vangu, Mwari anokubatsirai. Luke chapter 2 yakandiibata inotaura about this lady. Luke chapter 2 verse 36 to 38. Inotiyo, there was also a prophet, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was very old. Iri kutaura panguva yakazvarwa Jesu. This prophet ainzi Anna was very old according to the Bible. But she had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. The last part says, she never left the temple, but worshipped night and day, fasting and praying. Dear daughter, dzidza kubva kuna Anna. The Bible is saying, panguva iyi anga achirikadzi, anga ane 84 years, but parikunzi she never left the temple. Inzwai vanasikana vangu, one of the places Mwari achakugadzirai nekukuprotectai muri is in the temple. Vanasikana vedu nhasi havachafariri zvinhu zvechechi. Dear daughter, never leave the temple. Kana chechi ichinzi inopera na 5 vamwe vari kuchechi, never leave the temple. Usaita mistake mwanasikana wangu yekufungidzira kuti church is old fashioned. That old fashioned religion ndiyo religion inomira. The old time religion, it was good for Paul and Silas, it was good for Hannah, it was good for Sarah, it was good for Rebecca, it was good for Rahab, it was good for Esther. The old time religion never depart from this old way of life. Anna never departed from the temple. Wanasikana wangu, chii chakubatai chinoita kuti musada chechi, moyo yenyu inoratidza kusafarira chechi zvakanyanya. Why are you so engrossed in other things? Muchishaya nzvimbo yaMwari. Learn from Anna. The Bible is saying she never left the temple, but worshipped night and day, praying and fasting. Another element there, Mwanasikana, worshipping night and day, praying and fasting. Hazvidi kuzoitwa wachirikadzi, hazvidi kutanga wakura izvo. Zvidzidzise nhasi. Set aside nguva dzako dzaunozvinamatira, zvii zvaunotarisira muupenyu hwako, zvii zvaunoda kuti Mwari azokuitira, zvii zvaune shungu dzekuti Mwari azokukomborera, zvii zvauri kudzidza from the marriages dzakakukomberedza, zvii zvauri kushuvira, zvii zvauri kuda, ndezvipi zvauri kuti izvi Mwari handidi kuzosangana nazvo. Take those things to the Lord in prayer. Never leave the temple. Dear daughter, envelope yako inoda kuonekwa kwa treasure. Never leave the temple. Izvozvo zvinhu izvozvo zvine zvichakubatsira. Never leave the temple. Kuchechi kunodzokwa masikati. Dear daughter, never leave the temple. Mabundles anotoreservwawo for zvinhu zveshoko raMwari. Never leave the temple. Zvanzi nemuimbi weRyoka, zvinozorora moyo wangu ufunge nezvinhu zvese izvi, usapatsana natenzi, ndiye ane zvinhu zvese. Usapatsana natenzi. Never leave the temple, my daughter. Kuna Mwari ndo kune zvinhu zvese. Nyika nekuzara kwayo ndezvaJehovha, nevese vageremo. Never leave the temple, my daughter. Chapter 3 verse 5 to 6, Proverbs. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding.
In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. Zvanzi totanga na verse 5 tozopedzisira na verse ya 6. Trust in the Lord with all your heart. Mwanasikana wangu, moyo unopiwa Mwari. Haikona kumirira kupa umwe munhu moyo wako. Moyo wako ngaupiwe Mwari. Anoda kudila nema issues of your heart. Anofanyira kunokumbira moyo wako kuna Mwari. Trust in the Lord with all your heart. Zvanzi, and lean not on your own understanding. Haikona kufungidzira kuti zvauri kuona ndizvo. Nekuti vesi inotika izvi zvinhu zvinooneka izvi hazvina kuitwa nezvinhu zvinooneka. Iwewe usatenda, usavimba nezvaunoona, vimba naMwari. Isa trust yako muna Mwari. Trust in the Lord. Isa moyo wako kuna Mwari, mwanasikana wangu. Mwari ndiye achazoziva. Mwari kana ari iye muridzi wemoyo wako. Anyone anoda moyo wako has to deal with the Lord first. Anofanyira kutanga awana approval ya Mwari first. The reason why vanasikana wangu nasi mwine so many heartbreaks, it is because ndimi varidziwe moyo yenyu. Kana muri imi varidziwe moyo yenyu, munhu haana chaanotya. Trust in the Lord. Trust in the Lord in all your ways. In all your ways. All your ways acknowledge him and he shall direct your paths. Kune nzira dzaunofanira kufamba dzausati wakambofamba, dzausingazivi. Acknowledge the Lord. Vimba kuti Mwari ariko, he will direct your paths. Zvanzi benzi rakati moyo maro Mwari hakuna. Mwanasikana wangu, in whatever you do, ita kuti mbiri ipiwe kuna Mwari. Acknowledge the Lord. Mwari anoti vanhu vanodaro, he directs their paths. Some of you are so brilliant muchikoro. Some of you are so bright muchikudzidza kwenyu, but muchararama muchitambudzika because you believe kuti nekuti makadzidza, nekuti mune ma-careers ari brilliant, muri kufungidzira kuti izvozvo zvinoreva kuti muchawana varume vakanaka, muchawana dzimba dzakanaka, muchawana hama dzangu regai ndikuudzei nyika ina kuchipa kudaro. Satan akamira, he is always fighting. Trust in the Lord. Commit your life mumaoko aMwari. It's never too late, mwanasikana wangu. As I am saying this, vatori kwa vamwe vatori panguva yekuchema, vari kuchema because they trusted their understanding. Isa vimbo yako muna Mwari. Savimbo yako muna Mwari. Ndosaka Proverbs achitiye chapter 19 verse 14. Houses and riches are the inheritance of fathers, and a prudent wife is from the Lord. Zvanzi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Zvazviri kureva mwanasikana wangu ndezvekuti kana zviri kunzi and a prudent wife is from the Lord, zviri kureva kuti when God gives, he gives what is his. Inzwa mwanasikana wangu, you will never be a God-given wife when you never belonged to God in the first place. Auzovi mukadzi anonzi akabva kuna Mwari in the life of someone when your life never had a relationship with the Lord. Mwari anogona chete kukupa kana iwewe watanga wazvipa kwaari. So the process yekuzvipa kuna Mwari, Mwari anokugadzira to be a prudent wife. Prudence inogadzirwa, inowanikwa chete muna Mwari. Therefore, my dear daughter, if you want to be a prudent life, take your time, take your life, bring it to the Lord. God will make you a prudent wife and give someone a prudent wife. I always do this, and I will do it. Kuti Mwari akubatsire. Andidi kuti musimudze zvenyu maoko, munongosimudza mukati memoyo yenyu. Vangani vanasikana vangu vapa stage dzekuwana ma life partners, dzekuwana vakomana. Vangani pavanasikana vangu vakateerera. Anoti inini I am sure kuti mukomana asati auya kuzondipfimba, anotanga anamata.
Vangani? Unoziva kuti at 18, 19, 20 wane ma-heartbreaks 5. Hakuna munhu waMwari akadaro. Hakuna. Ndiri kukuudza, haisimbori nyaya yekuti vakomana madzenga vakatogara variko madzenga. But a prudent wife anodzivirirwa naMwari. A prudent wife is protected by the Lord. 18 years, 19 years wane ma-heartbreaks anodarika 5. Moyo wacho uchiripo here? Why are you so exposed to the vouchers? It is because you are not protected by the grace of the Lord. Nguva ine yatiri kudzidza vanasikana vangu, ndoda kuti izvezvi make a decision in your heart. Tizira kuna Mwari. Kuna Mwari uku kune nyasha dzaMwari. Hanzi nevhesi yamapisarema, mutumwa waJehovha anorinda vanotya Mwari nekuvarwira. Kuna Mwari kune protection yevatumwa vake yekuti vakomana vese vasiri right havakwanisi kusvika pauri. You are protected. Mwanasikana wangu, kana usina kuprotectwa naMwari, mwanasikana wangu, uri bhora rekomboni, auya anongokava. Be protected. Ndiri kutokuudzai, ndinozviziva kuti vamwe venyu muchangoroorwa nematotanga kusangana nemachallenges, and kana wazobvunza unoziva kuti mukomana yeyuyu kungoti takamboita machallenges tichiri kudanana, chinokushayisa simba rekuita decision yekuona kuti munhu uyu ari wrong. Even uri kuona masigns ese, even everything is indicating kuti this is not husband material. Your mind has been enfeebled. You have never committed your mind to the Lord. The Lord gives strength to the mind. If your mind is sober, you can make sober decisions. Ma decisions auri kuita mwanasikana wangu inhau yekuti pfungwa dzako hadzina kukomitwa kuna Mwari. A prudent wife is from the Lord. Are you sure kuti munhu anokuda iwe anokumbira Mwari? Are you sure? Pakaita youth camp unopfimbwa nevakomana vakawanda zvekuti zvichiri zvaMwari here izvi. God will never expose his like that. A prudent wife is from the Lord. Saka kuna Mwari ndokwatinogadzirwa vanasikana vangu. Kuna Mwari ndokwaunodzidziswa how to dress. Because Mwari anoziva the type of a man aunofanira kurarama naye. So you have to attract that type of a man. Therefore the Lord knows how to dress you, how to dress the inner person and the outer person. Imwe pfungwa inotaurwa naVatesalonike yekutanga, 1 Thessalonians chapter 5 verse 22, inoti abstain from all appearance of evil. Counsels on courtship and marriage. These books that ndiri kukota idzi vanasikana wangu, you should at least have 3 mabhuku emhando iyi aunoziva wakaverenga. Yes, read this, pray, read them. You will never be the same again. Actually, when I met my wife for the first time, tiri kuchikoro, we had been nominated into the special committee church. We were supposed to elect the nominating committee as elect our officers at the following year. So I was the chairperson of the special committee. So I arrived at the venue earlier than everyone else. Then my wife was the second. From a distance, and I told a challenge all the time, and it would embarrass me. But when we were discussing, we shared my experiences. We just discussed, we shared my experiences. And then she quoted patriarchs and prophets in the discussion, trying to encourage me towards something. I said,
initially ndakati kunyepa mabhuku etype iyi haanyanyi kuverengwa nevasikana. So handinaza ndakataura tangopedza nominate special committee yedu, we parted, ndaenda kumba, but I made sure kuti quotation yataura ndanga ndakaibata. Ndaenda ndichinoitsvaga, pandakaitsvaga ndichinovhura Patriarchs and Prophets ndichisangana nayo, ndakavhunduka. I remember ndandisati ndaita commitment yekuda kuve in a relationship, so I remember praying for her. Marika, you should find a good husband for this young lady. So I then proposed to a few friends. Hamana, even chamari ndo rukunetseka nema issues a relationship. There is this young lady. Panakataura zita rake, one of my friends. Jamba kada, elder, uya munhu wamwari uya. Isusu type zedu idzi, elder, imbomina izozo. Uya munhu wamwari uya. I want to tell you this, Wanasikana wangu. There is a glory that accompanies you. It accompanies you, this glory. Kana uri munhu wamwari, if you commit your ways, muna mwari. I am challenging you, my daughters. Pamabhuku Yesaya ari spirit of prophecy. Haufaniri kushaya matatu. Aunoverenga, aunonzwisisa, aunoziva. Izvozvo zvinokuita kuti uve munhu ari different. Gaitoverenge council iri panapa. Councils on courtship and marriage. Page 132. And you have fallen into the sad error, which is so prevalent in this degenerate age, especially with women. So there is an error. Irikutaurwa panapa. Irikunzi is so common in women. And they, number one, you are too fond of the other sex. You love their society. Your attention to them is flattering. And you encourage or permit a familiarity which does not always accord with the exhortation of the apostle to abstain from all appearance of evil. Vanasikana wangu. Anzi, nekanso ndiri kuona kuti wabatwa netrap yeera yakakura iri munguva dzanhasi yekuti vasikana vese vanhasi they live to impress the opposite sex. Anoda kuti kana akapfeka vakomana vese varidze muridzo. When they dress, they want to impress the opposite sex. They are so fond of the other sex. And you should abstain from all appearance of evil. Kana zvinzi abstaining from appearance of evil, zvazviri kungorewa zviri kunzi. Imimi mukaona Elder Nakunayada vachinwa hawo mvura asi vachiinwira muskadi. Imvura. Motona nditori necontainer yacho itori empty. But motona ndichitenda patepe ndonofila 2 liters yangu yeskadi nemvura. Ndotanga hangu kunwa mvura iri muskadi. Mese munoti munhu wamwari vashayawo here imwe container. Why? Because this container harizi zvarodoro, but this container has an appearance of evil. This issue, mwanasikana wangu, tarisa shamwari dzako dzechikomana. Mawandira vakaita nezvavanokubatsira nazvo. Hanzi panapa rigaiti continue. Turn your mind away from romantic projects. Turn your mind away from romantic projects. You mingle with your religion a romantic, love-sick sentimentalism, which does not elevate but only lowers. It is not yourself alone who is affected. Others are injured by your example and influence. Daydreaming and romantic castle building have unfitted you for usefulness. Terera unze mwanasikana wangu. Izvi zvekupfeka. Muchitarisa kuti tinopfeka sei?
Mupfungwa dzenyu hamuna chimwe chamunofunga kunze kwekuattracta varume. Once this has unfitted you for usefulness, you are almost, if not totally useless, because you are seeking to attract and impress men. My sister, ichinopedzisa. My sister, God requires you to be transformed. Elevate your affections, I implore you. Devote your mental and physical powers to the service of your Redeemer who has bought you. Sanctify your thoughts and feelings that all your works may be wrought in God. Another quotation. The faith I live by, page 256, paragraph 4. The faith I live by, page 256, paragraph 4. Hanzi, cherera unzo mwanasikana wangu. Married life is not all romance. It has its real difficulties and its homely details. The wife must not consider herself a door to be tended, but a woman, one to put her shoulder under real, not imaginary burdens, and live an understanding, thoughtful life, considering that there are other things to be thought of than herself. Married life, mwanasikana wangu, is not all romance. Zamunoona mumafilimu, zamunoona mumamovie, nemuma-series, nemuma-soapy, ziya ndezvekuacta mwanasikana wangu. Real life is different from that. Bisa focus yako mumafilimu nemumadrama. Come to the word of God. It will give you counsel yema real life expectations. Antoona musikana wataverenga ainzi Anna, the prophet Anna. Bible yati akaroorwa. She had lived with her husband only for 7 years and the husband died. Akazonosvika ku 84 years kwataurwa asisina murume. That is real life experiences. Azvisingori nyore sezvamunoverenga mumamagazini. Zvine machallenges azo. Mwanasikana wangu, it is time yaunofanira to prepare yourself to be prepared for real life challenges and real life issues. Izvi zvekuswera muchipenda nzara nekudziwedzera nekugredha tsiye nekupenda miromo nekupfeka hembe zvigwishu nekupfeka hembe shoma, this has unfitted you for usefulness. You are almost useless. Why? Because real life requires much more. Dear daughter, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. In 1 Corinthians, do not be deceived. Evil company corrupts good habits. There are certain people, my daughter, you need to disassociate yourself from. Vamwe venyu matone challenge yekuti some of these people amutambi nawo amuwirirani nawo, but you follow them on social media. They have so much influenced your life pa social media zvokuti upenyu hwenyu hwese idrama. Mutori varanda veumwe munhu kana akafunga kuti vhiki inoi ndiri kuda kuti vasikana vese vapfeke tukabudura, anongoposta mapicture ake akapfeka tukabudura. She knows very well kuti there kune vanasikana vakawanda vari kunditeera. My daughter, be a follower of Christ. Disassociate yourselves from evil companies. There's an important element that we want to handle, then we pray. Taura, Genesis chapter 34. Genesis 34 verses 1 to 4. Now, Dinah, the daughter of Leah, whom she had borne to Jacob, went out to see the daughters of the land. And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite, prince of the country, saw her, he took her and lay with her and violated her. His soul was strongly attracted to Dinah, the daughter of Jacob, and he loved the young woman and spoke kindly to the young woman. So Shechem spoke to his father Hamor, saying, get me this young woman as a wife. Tiri kutarisa panapa issue
kuassociate kwako nevanhu vasiri godly. Look, this is how vanhu vasiri godly approaches the issue of marriage. Shechem ari kunzi akaona Dina uyu, aona Dina uyu akati ndinomuda, anonzi akamutora akamurepa, amurepa ndo paakuzoti ndoda kumuroora. The godly way of doing things is you get married first. In fact, this man ari kurepresenta zvese zvinoitwa nevarume vari wrong. My sister, hanzi changa chaitika, we are not blaming here. We will not blame you for being raped. What we can simply say, my daughter, is there are certain things that you need to avoid. But kunzi neshoko raMwari, avoid all appearances of evil. Yes, it is totally true. Hakuna justification here bad behavior, especially sexual violations. Hakuna. But look here, my daughter. Why are you so friendly to the daughters of this land? Because kuma daughters of this land, issue yekuti munhu ango attractwa newe anokubvisa hembe iri common and hazvina problem kuma daughters of this land. Iwewe kadhina mwanangu, tarisaona hauzokwanisi kudzokera kumba kwenyu kana wavioletwa. But the daughters of this land havana problem. Vamwe vacho vanotodeedza zvikomba zvacho kuzowavioleta mumba mana baba namai vasina problem nazvo. Iwewe mavalues ako kadhina mwanangu akasiyana nemavalues evasikana venyika dzino, saka unotambirei navo? Be pure. Keep yourselves pure. Vanasikana vangu. Ezekiel chapter 23. Verse 3, and they committed whoredoms in Egypt. They committed whoredoms in their youth. They were their breasts pressed, and there they bruised the teeth of their virginity. Inzwaka manasikana wangu. Sex before marriage, number one, is a sin to the Lord. Number two, it is a sin to yourself. Hausi sina negotiating power when someone has violated you. Ndo saka muri kuona vanasikana vangu, you still hang on kuvakomana vamunoziva kuti madzenga because akakuviolata. Iwewe you now say ndakadai so ndiani umwe achandida. Please keep yourselves pure. Saka ndoda kunamatira mwanasikana wangu, ndoda kuti Mwari akubatsire akupe strength mupfungwa dzako. If this guy has been sleeping with you, and iko zvino bhoza zvinoita kana akanga arara newe ndiwo nenguva kuzomuteera, ndiwo wakumunyengerera, even akavhiringa ukaona kuti ane umwe musikana, munongopopota wanzi atakataurirana akati achazvidzokorodzi. Apa hausisina, because iwewe hausisina negotiating power. The ground has been tilted. Wakafanana nemunhu ari kuda kugohwesa but magedhi ari mugomo. Kana achikuda ngaaroore. We learn from Isaac. Isaac is the opposite of Shechem. Isaac anotuma muranda. Baba wake anotuma muranda. Isaac anotanga abvisa pfuma opiwa mudzimai. Vanasikana vangu, ndiri kutaura nevamwe dzimwe nguva muri kudiaspora. I don't know kwamuri. Issue iyi kai inokutadzisa kunamata. Haukwanisi kunamata kuwana simba rekupfugama uchinamata iwe uchigara nemurume asiri wako. Are we actually living as boyfriend and girlfriend? Problem yamunoita ndeyekutika munozoda kupiwa a name, a title isingaenderani nezvamuri kuita. Vanogara as boyfriend and girlfriend, isusu tinowati vari kuchaya mapoto, they are cohabiting. Tinowati they are fornicating, vari kuita upombwe. So, pamunosununguka, if you are comfortable with living as boyfriend and girlfriend, you should also be comfortable being called fornicators. Mapfa tosununguka tikati amkoma vari sei vamuri kuchaya nawo mapoto motongoti vari right.
ukaona zvichikuafekta kuti unzi uri kuchaya mapoto, iwe uchichaya mapoto, zviri kureva kuti zvauri kuita mwanasikana wangu sandizvo zvaunofanira kuita. Usati watiudza kusiyana kweculture. Kana iriyo culture yawada, accept the label that comes with that culture. Taura nemi mwanasikana wangu, komana anenge achikutengera mota achiita sei nemari ino iri times 4 rusamba runodiwa nababa, watodya roora yako yese wapedza. Mukomana yeye, he has never honored your parents, he violates you. Dzimwe nguva anokurova, anouya achiita zvese on you. Mwanasikana wangu, why have you devalued yourself kusvika pakadaro? Kana achikuda ngaaroore. Ende unozoziva kuti vakomana indururani manje, pamunenge muri kudzidza muri kuchechi, so unodziona dzasimudza ruoko dzinoziva kuti haukwanisi kuzvitaura. Simudza ruoko unzi eudhaka, panonetsa manje, kuti panonetsa vasikana vakawanda muchechi hadzisisiri mhandara. Ende paari kutaura izvozvo akabvisa umhandara hwako nehwetumwe tusikana turipo ipapo mese. Kana achikuita izvese izvi munenge mangove varanda vake. Keep yourselves pure vanasikana vangu. Peradventure you are in this kind of a relationship, I want to pray for you. I want to pray with you. You should come out of it. Tell him to get married first. Ndiri kukuudzazve mwanasikana wangu, iwe unofunga kuti munhu anonetseka nei kutenga mombe yemukaka kana mukaka wacho achiuwana mahara? Why do we bother ourselves? Toitengereiko mombe yemukaka kana mukaka wacho tichiuwana mahara nembasera masleep over? He is almost as good as married. He is enjoying the benefits of marriage. Iye asina kuroora, and you expect vakomana vakadaro kuti vakuroore. Nhasi ndo imwe ishu, vakomana vemuchechi havaroori, vakomana vemuchechi havaroori nekuti vari kuzwana mahara. Dear daughter, ndakadzidzana nomumwe mukomana form 1 to form 4 kumba kwavo vanga vaine tuckshop. So achitaura neni anoti, ndaitiwo kana mukoma vandipowo kamari ndaidawo unotengawo kamasweets. Saka ndaizoendawo kakutuckshop yemufesi wangu wakatonotaurawo nyaya tichidya tumasweets. Ndomuti shamwari inini ndoda ayo ari mumapepa ayo akarepwa ayo. Aya maniga aya nemamwe ataite magoromonzi anga ari pachena, handimafariri because they are naked. Ndabva emva aseka akati unoziva achii mufesi wangu, akangofanana maswitsi waya. Ndozvaitaura ndikati aiwa hana usanyepa. Zvikanzi ndiri kukudza akafanana. Ndikati akafanana papinzwai? Inini iwe uri mufesi wangu ndiri kukudza, but usazongondirasisa. Ndikati atinotaura. Inini unoziva pandinenge ndiri mushopu muno mudzimwe nguva ndakavarairwa kana ndisina mari ndakabhuroka. Iwe nemapepa ndo asinganetsi, ndinombotorawo ndongovhura ndongorisvisvina ndodzorera mupepa, ndotora rimwe. Ndamuti shama zvikanzi ndakudze here. Ndikati saka unozoita sei? Ndobva ndamuti saka paunozowana mari unotenga here aya wakasvisvina. Shamwari, switi rakambodyiwa hariitika. Ari kuti hariiti switi rakambodyiwa, but akaridya ndiye. Ndosaka muchinzwa vakomana vakawanda nhasi. Pandakazotanga kusangana nemaexperiences ndo zvazvinogara zvichindiremind. Munonzwa vakomana vakawanda nhasi havasi keen and havatrust vasikana vasiri mhandara. But ivo ndo vanenge vachivhura maswitsi acho vachisvisvina vachidzorera. Mwanasikana wangu, keep yourself. Kana zvichireva kuti anofa nekuti waramba kurara naye, ngaafe. Vafundisi vese vanouya kuzokunamatira uri gamba. Keep yourselves pure. Keep yourselves pure. Virginity is a virtue. Keep yourselves pure, vanasikana vangu. Belong to the Lord. Akarara newe kana akuda kuchata anozotsvaga umwe. Izvo zvakarara newe dai waigona kuzoziva. Dzimwe nguva anenge achitofunga kukusiya kuti atsvage someone else. He no longer trusts you. God can restore you. He can. Ngativerenge macancels ekupedzisira tinamati. Councils on Courtship and Marriage, page 132 yatamboverenga yaya futi iri kuti many ladies
accounted well educated, having graduated with honors at some institution of learning, are shamefully ignorant of the practical duties of life. They are destitute of the qualifications necessary for proper regulation of family, and hence essential to its happiness. They may talk of woman's elevated sphere and of her rights, yet they themselves fall far below the true sphere of a woman. Vanasikana vangu, pamuri mumba, dzidzai mabasa. It is very important. It is very important kuti mwanasikana wangu uziye kuti pahuku apa yaunoti chicken kana yazobikwa ine mapieces mangani. These are real family issues. Kana wazo mukati member, God is expecting you to deliver. You are also expected to deliver. Dear daughter, as you live, you should know kuti urimaive vamwe vanhu. The faith I live by, page 256, paragraph 6. A knowledge of domestic duties is beyond price to every woman. There are families without number whose happiness is wrecked by the inefficiency of the wife and mother. Every girl should learn to take charge of the domestic affairs of home. Should be a cook, a housekeeper, a seamstress. She should understand all those things which it is necessary that the mistress of a house should know. Paunongochinzi suka, wacha, aina. Vamwe venyu munongovhomoka mumagumbezi mamunorara kunge nyoka. Zvinozowaridzwa namaid, zvinozodai so. May the Lord bless you. Dear daughter, you are preparing for real life challenges. Mwari anofanira kukubatsira. Dzidzai kubva kuna Rebecca, tobva tanamata. It is said of Rebecca, anga akadzidza basa, paanosvika patsime, haasi kuziva kuti kune munamato wakamirira esaini. Inzwa mwanasikana wangu, kuna umwe munhu ari kunamata ari kunamatira mudzimai zvekuti iwewe upenyu hwako kana dai hwanga huri muna Mwari, God would have strategically positioned you to a prayer of a sincere brother. Muranda achipedza kunamata Rebecca anobva asvika, muranda anobva ati anenge iye ndozvaatanga aona. Saka vakomana vazhinji akaona anoti musikana uyu kawo anenge ari right. Oti Mwari chindiratidzai kuti ndiye here. A lot of you vanasikana vangu makanga maattracta munhu ari right, but makazotadza kuqualify because of your inefficiencies. Rebecca akatanga attracta this man, murume apedza anozoti chiregai ndiise kuna Mwari for the test. Then Mwari achibva amuratidza pasina doubt, anochera mvura akapa macamels ese. She was hard working. Dear daughter, learn from Rebecca. Be a hard worker. Be a hard worker. Be prayerful. Ndoda kunamata with someone. Number one, unoti Mwari, ndodawo kuzova a virtuous woman of Proverbs chapter 31. Mwari ndirangarire. I want to pray with you. Ndoda kuti pane zvatadzidza Mwari akubatsire kuzviapply. I want to pray with you and I want to pray for you. Group Rechi 2. You probably may have been sexually involved, violated, but not Mwari ndoda simba to start afresh. Ndikumirirei. Kune vese vakamugamuchira Mwari anovapa simba. These things zvamuri kusangana nazo muchizviignore muchachema nazvo kumberi, but not Mwari. I want to thank you for a timely rescue. Kana varipo vakadaro mumaboka iwayo, boka rechi 3, you have been living according to the word. Unoti Mwari, I need your strength to continue abiding in your word. I want to pray with you. Let us bow our heads in prayer. Baba vari kudenga makanaka makatendeka. Komborerai vanasikana vedu vamakatipa. Nhasi tawana nguva yekudzidza nawo, kwete nhasi chete, pane zvidzidzo zvakawanda zviri kudzidzwa nazvo vanasikana ava. Mwari wekudenga, ndoda kunamatira kuti those who have been making mistakes, those who have been found wanting, nechidzidzo ichi nezvidzidzo zvakawanda, may you rescue them. Vabatsire, help them to stand.
If it means to cut connections to all these ungodly relationships, give them the power. If it means to start afresh, give them the power. Zita renyu rikudzwe nekusingaperi. Varipo vanasikana venyu Mwari who have been walking mukati menzira yakanaka. Musavapa kuneta. Keep them in the temple. Varipo vanasikana venyu Mwari vari kuti tadzidza tokumbirawo kuzviapply. Help them and meet them at their points of need. Pakupedzisira hakuna anofanira kunzwa kuzvishora. May they all feel accepted pamberi pechigaro chenyu. Vagofila kuti Mwari munoda kuvabatsira. You want them to come to you as they are, but not to stay as they are. Munoda kuti kana vauya mugovasandura. Zita renyu rikudzwe muzita raJesu nokutendai. Amen. May God bless you. Mwari wakuitirei zvakanaka. Jesu mponesiwe Bethlehema, waberekwa murombo mudanga, ochava chiro chinoshamisa, kutsvaka iwe neni. Jesu mponesiwe Bethlehema, waberekwa murombo mudanga, ochava chiro chinoshamisa, kutsvaka iwe neni, kutsvaka iwe neni, kutsvaka iwe neni. Ochava chiro chinoshamisa, kutsvaka iwe neni. Jesu mponesi odzika pasi, chidzidzo chakanaka tinoda, ndichamuona odzika pasi, odzikira ini. Jesu mponesi odzika pasi, chidzidzo chakanaka tinoda, ndichamuona odzika pasi, odzikira ini, odzikira ini, odzikira ini. Ndichamuona odzika pasi, odzikira ini. Ndichamuona odzika pasi, odzikira ini, odzikira ini, odzikira ini.
Ndokutewera mponesi kwese kundinogara apo imwi munoenda unde ndokutewera mponesi kwese kundinogara apo imwi munoenda unde ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera kuti ndinoona dambudzo inizve ndichiyetswa imizve makamboyetswa ini ndokutewera ndokutewera ishe kana vese vakusiya ini ndokutewera kuti ndinoona rufu musati zvemauya makafa makambovigwa ndichiri kutewera makafa makambovigwa ndichiri kutewera kutewera mponesi makandifira kana vese vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera. Jesu mponesi weBethlehema waberekwa murombo mudanga ochava chiro chinoshamisa kutsvaka iwe neni. Jesu mponesi weBethlehema waberekwa murombo mudanga ochava chiro chinoshamisa kutsvaka iwe neni, kutsvaka iwe neni, kutsvaka iwe neni. Ochava chiro chinoshamisa kutsvaka iwe neni. Jesu mponesi odzika pasi chidzidzo chakanaka tinoda ndichamuona odzika pasi odzikira ini. Jesu mponesi odzika pasi chidzidzo chakanaka tinoda ndichamuona odzika pasi odzikira ini, odzikira ini,
odzikira ini ndichamuona odzika pasi odzikira ini ndichamuona odzika pasi odzikira ini odzikira ini odzikira ini